claim kuti uyachenzaniswe vachigovaniswe zvakakashanda. Taura mama, taura. Taurisa. Ndauya kutishiyane zvinhu murume yakandipashere takanetsana pandinamba kwenu. Ndainamba kwenu ndakanditera. Pandazokwira dai kwachi. Ora chiramba naye. Iye ndiyakandiramba. Iwe mupeshere zvanja. Yo. Ayo, vakana panipano. Vano ndipamse moto zvinodzai ngomfuza mamu vanorama sana. Rachitaura nyaya. Pandakwira dakachiyambirika pashere. Saka panasi kureita ora zvauri. Apa takachibite 3 years tikagara tese. Pa3 years gore takatenga motikari. Dzimwe tweets ndaishanda mari yacho tisina kutaura kuti akuita sei. Baba wake namai vake ndowanozi vaibata mari yake ndaishanda ukavhunza kuti ko mari bati mari yangu ini mari yako inogara kuna nababa namai inoda kuti tishandise mari yangu kwakutofuredzwa tikashanda tese. Gore rino vatondipa 200 achinditenda kutenga zvose sezvaunoda imwe mari yese vaaenda nayo udzoka nayo. Kurambira nacho. Andinoita kawa. Akati mari kuna mai vake. Magore sari kashanda nomukadzi wenyu pamari yake. Last year tikanetsana. Abva atisa kumba $900. Unoutinisei? Unoutinisei? Witness ndinani. Kezvo zvanda kuenda yasi. Ndina body yepati na tete wake. Ndotora utinisei. Arwara. Ndinotora ndokubadzira. Oh. Unombadzara moya toshiya zvida. Swatsa beti. Ayo, tunoona kusatsvake fitness. Chado tishiya chona ngango takushika. Taura zvauri kuti sheka uyu. Ngatantara ondipa kutengesa motikari ondipa mari yangu. Ondipa mari yangu ndigora ndikatanga kushanda naye. Ondipa mari yangu ndikashanda naye 2 years dzakadaro. Uda mari yese zvizvo zvangu zvese ndikashanda naye asingandipi. Uda mari. Zvese zvisanganisa kuti uda mari yakati. Ini ndandipo 4,000. 400. No. Sakotana mari. Ndikaenda kutaura. Pana kana munhu agara apo panobhiringika. Tinobasa redu tinoenzanisa. Tinozvisa mari yavataura 400 haisi shoma. Taura mari yauri kuda. 5,000. Zvisanganisa nemotikari yavataura. Iya ndataura. Aiyo motikari ndataura ndaitengeswa paye ndo ondipa mari yangu paye. Mota yacho iyo anofamba nababa wake iye. Andi motikari ngaitengeswa. Komsere changa mimi. Ina ndina moto. Anza handina mota. Ngachindipawo kushanda kwandikaita naye 3 years dzakagara naye kana achiti mota isi yake ndiyababa. Ini ndikashanda naye tikashanda tese 3 years ndikashanda. Gore rekutanga ndo tikashanda tikatenga motikari. Patatenga motikari iyo. Motikari yakutanga kuti baba wako akawedzera mari pa motikari ipi? Iyo kana ni baba wako akawedzera kuti mari pa motikari ipi? Watashanda. Mama utiniseni. Vari ku. Avari pale teta. Tete. Yakatutikira. Pakati tete uduze nyema dzinenge dzechokwadi. Chitete amusitenda mbizi shuwa mwana uyu nomurume uyu vachitorane vekutanga vakarima vakatenga mota gorero chipiri vakarima nguva yekuti vaendese mabhero mwana doko akauya kumba baba vana mutaza vakati tete takurai mwana tikabva taenda varume wake kusvika ndikabvunza mbi yangu ikochi kanza nditukira atete vangu nyaya yokufunga takatonga takanzi kumbirai tanga tanzi huku vandabvunza kumbirai ruregerero tikakumbira ruregerero ndikati aishuwa mwana mudiki tete pakaenda vabvunza kuti motikari ishuwa here aishuwa munomuwo utinise murume anozviziva
zokuti vakatenga motikari inouyiwa bitinesi hapana. Si baba iye muzukuru wangu akatobvisa mari yokupawo mwana wake kuti vavenza ari kupa handadzi tinzwe Baba musikana. taura chi Nitokwati kuti mukwata wangu akatenga mota akakumbana ndiwa mari kuti mara ndiwa mara tenga mota ndokuwanira kuti ati afuga mukwata wangu ndakaya nawanzi ukaya ukakumbira ini ndikatumwa nababa wangu indonotikumbiriro mari kuda kutenga mota kaakauyangana ni mkwasha wako andinakuenda angana ni mkwasha wako angari baba wake anamuka nao alright sabu kanise mwana munodzoka musi wa 7 tindai inini ndakumbura patikaenda kudare pachiyambeni ndine mwana akatenga kuenda nambuya vake amai vake kuzvikora achienda kuenda pakonga vati akoone mwana ari kuchema munhu takada kupachira kumwana achitozi achichema ngaasara kwaasara kumba kwani kwaamai vake umu ini ndagara kumba kwani vakazokumba baba ndikumbira kutora mwana wako zvikanzi enda pandasvika kwebva ndaenda kutora mwana wako ndasvika ndandaya kutora mwana zvikanzi makamusirei makamuranga mwana makamusiya pachi pasama ane 2 years 8 months mwana inomuochengeta namusore inini pakamwana pagari kumba kwedini ini ndikabva padare kava nemwana wavo ndikaenda kumba mwana akatitera ndina amai ndikanogadzirisa maafidavhiti angu yekuti avo varamwa mwana kupolisi undimise pakutaura kugadzirisa maafidavhiti kanosagadzisa maafidavhiti hazvina basa nezvo mutemo zvaunotaura zvinzwa ukataura uchidaro unoita kufanira wakatora mwana muchiozi usada zvemaafidavhiti hazvina basa mwana anokodzera kugara pana amai vake kusvika akwanisa 18 years mwana anokodzera kugara kwakasununguka usataure zvakutaura nyaya yako yange kana akaserebva kuti usagadzire dambudziko kwatiri mupe mwana wake ndizvozvo ndenda kuchikotikurangiro teerera unge zvakutaura nozazvo zvinoita kana kuti uyarusi wakati kuti muese munyatsoya amoni unokada kumhanya so unono kupinda munyaya yake kupinda mumosha zvauita ndiano mudzimai mudziya usati uchatoa every for the meeting kana kuna mabhuku ane mapeni unotora mudziya uchatora next case nesoma kwa 17 nditanya kutotadza